vari kumashure muri kwere handinzwisei mofa kana muriko shedzerai tinzwe kune vanhu here naimi ko vari panapa muripo here apa pane mofa here apa uda kungoita serious ndaunge muna rugerwa uda kundityisa here uda kundityisa here aiwa kana inini wangoziva ndine black belt here anozviziva here mukomana unonzani Michael Michael ka sure ungati munhu wamwari asvika ungodai dai aikonodaro mukomana chii chiri kunetsa ndoda kuti financial breakthrough uri kutoda zvefinancial breakthrough uya pana patinzwe kuita seiko izvo tanga tichitofunga kuti haana nhamo ka simudza maoko uri kwauri kuti mwari pasevhisi yanhasi taurai kuupenyu hwangu iti mwari vhurai mafiles eupenyu hwangu vhurika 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 munhu wese woyo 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 dhimoni sori yayaya sori waruza handisi kuda vanoridza ndoda kumbonzwa kuti vanodaira here dhimoni sori yayaya sori waruza dhimoni sori yayaya sori waruza iwe waruza maiwe orarekanimboreurura meranimboreurura ndavhunduka ndambotarisa madha ndikati mukadzi wangu here akanaka kudaro dhimoni sori yayaya sori waruza dhimoni sori yayaya sori waruza iwe waruza maiwe iwe waruza maiwe iwe waruza iwe waruza iwe waruza mai iwe waruza maiwe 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 urombo sori yayaya sori waruza dhimoni sori yayaya sori waruza iwe waruza maiwe iwe waruza maiwe iwe waruza iwe waruza iwe waruza maiwe iwe waruza maiwe ayo mhepo yacho iyoyika tiri kuti yaruza kuda kutarisa kunamata panapa papa makadi tinofara prophet makadi mabva kupi kunyanga kunyanga all the way from nyanga anoita mahours mangani kuya muno maharare kubva kunyanga nebus 5 hours 5 hours varovere maoko 5 hours 5 good hours munhu achiuya kuno kuharare kuzopinda service I love it varovere maoko mukoma munoita zvemadrugs here handiti zvemadrug zvokutengesa madrugs you don't do that no ndaona pamberi penyu paine mapurisa akatarisana nemi but ndiri kuona mwari achikunzvengesai
Asi ndaona mabatiswa zvamamusingafanira kubata. Ndizvo zviri kutaura Jehovha. But I'll get back to that. Mukanditira serious muri muondatanga kuprofita ka ndokugarisai pasi. Aiwa, dusita serious prophet. Yeah, aka serious. Sho ndikatanga nemunhu akastika stereka chechi yese kainostika kudaro. Ndiani anofunga kuti ane more fire? Do you think you have more fire? You think you have more fire? Come here. Ngomirai mese ipapo yochiswedera uko haiwa uri kuona more fire. Imbombera tinzwe amboona more fire. Kaka, that's more fire. Thank you, man of God. Thank you. Thank you. Now you see, kana munhu akaita more fire, yes. mafire uzantanga kuvhurika. Oh yes. Oh Now yes. as I'm looking in the realm of the spirit now, yes. there's something that I'm seeing now. Oh yes. I am seeing a Honda Fit. Do you know a Honda Fit? Yes. Wakamboita Honda Fit here? Yes, munongwari. Yes, munongwari. You are promising something. Chokwadi chocho. Nderudzi. Yangere silver. Silver? Oh yes. What's ACT? That's the Are number you saying plate. that's the number plate? That's the number plate. ACT. Exactly. 5065. Can I do some serious stuff here? Listen to me, Papa. Professor Baba. I want to talk to your life now. Oh yes. One my phone mangani? One and No, I mean my line mangani. My line is 3. One badere. Wonko. 07G. 0781. 81. Yes. Tavata jamba Z2 zepasap. Oh yes. Professor 55. 01. Oh yes. Do your number yako? Can I do some serious stuff? That's why I'm here. Kana munhu akaratidza kuti ada kuprofitwa ndodzika mbichana. From Mutare munongwari. Now I am looking in the realm of the spirit now. Ndiri kuoneswewo zvinhu hazvina kumirira zvakanaka. Nokuti ndiri kuona paine minyama iri pauri. Oh yes. But ndiri kuoneswa paine cheni dzemapurisa. Oh yes. Kwareva kuti uri munhu akambopinda mumaoko emapurisa. You are prophesying munongwari. Kwemwedzi kwemakore mangani? 8 months. 8 months. Oh yes. Now I am looking in the realm of the spirit now. Oh, yes. Nyaya yako iri kukunetsa inyaya yemudzimai. Oh yes. Nokuti where is your wife now? We broke up with the wife by the time I ended up in a prison. Then I remarried once again. Uruti taura neshona ndinzwe wati. Ndakabuda marriage ndakandiri pandakasungwa pandichibuda pakandeti after 8 months something happened pandandakasungwa then I remarried recently. Wakatorora recently? Chokwadi chocho munongwari. Chindudzaka kuti wongorambana neuyu rini? It was a great challenge. Ndati wakarambana naye rini? Muna February. Gore rino? Yes, this year. Watorora futi? Manatora futi umwe munongwari. Watorora, waiwe. Zviri kureva kuti hauna kudzidza kai? Chokwadi munongwari You haven't learned anything. Why do you have to rush into another commitment after everything that I'm seeing that just happened to your life? That's the real. Because God is saying, I was trying to protect you. Oh yes. Nokuti ndiri kuoneswa ini pawakapinda pane accident yanga yaitika. Chokwadi chocho. Ndobva wapinda mumaoko emapurisa. Oh yes. Ukatanga kunzwa kunzi pane nyaya dziri kuitika. Oh yes. Ndiri kuoneswa wabuda mujeri pane pawakasvika kumba. Oh yes. Ndokubva wasikotarisa pasi pepilo ndobva unoona paine foni yanga iripo. Kambudzi kanga karipo. Chokwadi munongwari. Ndobva uona mine mamessage 5. Chokwadi chocho. But panga paine mumwe yanga yakanzi tendai. Exactly. Ndo wakashamisika nokuti yanga yakanzi let's quit. Can I do some serious stuff here? Now listen to me now. Oh yes, zvese zvakaitika ndimwari aida kuti zvibude pachena. Chokwadi chocho. Because he says, can I do some serious stuff here? Simon of God. My name is Prophet T. Freddy. Reporting as it is written in heaven. I report what I see, what I hear, and I report the deepest mysteries and oracles of God. Ndotaura eraini ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura. Ndotaura. Ndakakupa maoko ugobata basa rangu. Ndakakupa makumba
There is a reason why I saw that car. Oh yes. Wakaitengesa ere. Ndakaitengesa muno wacho. But I don't know. Oh yes. Nokuti ansuda kuti udzokorere mistake yawakamboita. Oh yes, I receive. Panyika panapa ukaroora mukadzi asiri faithful. Oh yes. Waita munyama. Oh, yes. God. Prophesy, go deep. Let me tell you this. Oh, yes. Akakudena unogona kumurova. Hatibvumidze vanhu kurovana. Akakuendesa kumapurisa. Unogona unonyura. Anogona unodanana. Nemupurisa akusunga iwe. That's what happened. That's what happened. Example. I didn't say that. I didn't say that. Because ndikuoneswa nyaya yako yakangonooma kwekupedzisira. Prophesy, that's the real. Ndokuva wangopiwa gore. Oh yes, kunza artist kudakana kufine. Kana community service. Because yakatenwa yakanza reckless driving. Ndobva ndaoneswa motikari yasara kumapurisa. Oh yes. Surprisingly uri mukati. Oh yes. Mukadzi wako akagona kuburitsa mota. Akakuti ndakapiwa mota. Kunzi ndifano ishandisa. But hagone kuburitsa mota kana murisi wemota asipo. Ende usina kupa consent. I was shocked. You are prophesying, men of God. That's real. Panda kuimbira kuti ndakakupa maziso. Oh yes. Kuti ugoona chakanaka nechakaipa. Amen. I want to correct this. Oh yes. Wavinge ikuno chiri pamoyo pako. I need a spiritual guidance, spiritual direction. Spiritual guidance. Chokwadi. Now listen to me. That's exactly what I'm doing to you. Oh yes, I receive. Thank you, Father. Forget about everything. Thank you, Father. Because I am seeing you are an evangelist. That's powerful. That's real. You are prophesying, men of God. That's real. First name. Pardon. Pardon who? Kapuma. Kapuma. Yes. What's Mateka? Something like that. Mateka. What's Mateka? Mama. Can I do some serious stuff here? Prophesy, men of God. Prophesy to my life. Prophesy. I am the doctor of prophecy. Mama naere dokota. Baba chirimba. Baba dokota. Tawia na ye. Tawia na ye dokota. Tina ye vano dokota. Mono we say matamira Jesu. Mama na ere dokota. Mama na ere dokota. Tawia na ye. Tina ye vano dokota. Tawia na ye dokota. Tawia na ye dokota. Mono we say matamira Jesu. To the Lord now. Tawia na ye tokota. Tina ye bano tokota. Tawia na ye tokota. Tina ye bano tokota. Tawia na ye. Tina ye bano tokota. Mama na ere. Mama na ere. Mama na ere. Mama na ere. Tawia na ye.
Ndamboziva madiri andoita Mwari. Oh yes, that's powerful. Indomuda Mwari. Tangoti ukarora mukadzi asiri straight. Uri pama 1. Unogona kuti uri kujeri. Oh yes. Anenge ari online. Chokwadi ichocho. Kana wabuda anenge asisiri online. Oh yes, that's real. That's what happened. That's what really happened. That's real munhu waMwari. Kana ukamusiya neaitewo unowana asisina aitewo. Ndo zvakaitika munhu waMwari. Kana ukada kuenda kumachats eWhatsApp unochonowana. Oh yes. Nekuti munhu akadaro anogona kutoenda kana kuFacebook Messenger. That's what happened. Ndokwanda kuona ma-messages kuFacebook. Ende chinofa chinoingira. Oh yes. Anogona kunzi morning. Oh yeah. Iye ndiye anobva atoti hi babes. Baby, exactly. That's what happened. You are prophesying, man of God. That's really happened. So now what I'm going to do now. Oh yes. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Help me, man of God. Nokuti you are an evangelist. Amen. Help me, man of God. I have endorsed that. Amen. Focus on doing God's work. I receive. But Yes. zvanga zvakanaka Oh yes. kuti umirire promise yaMwari. Amen. Isaac ndiye wanga waifana kumirira. Amen. Nokuti Ishmael anogona kukunetsa. Oh yes. Nemamwe mazwi wakamanya. Help me, man of God. Help me. Unga usingafaniri kunge wakaroora. Amen. Ndakukubatsira kuti zvinhu zvako zviite zvakanaka. That's why I'm here. Madoors avhurika. I receive. Zvimwe zvinhu chisiyana nazvo. Amen. I receive. That's why I'm here. Come here. Uya. Simudza maoko. Father, I release a blessing now. Touch him now. In the mighty name of Jesus. It's done, my brother. Go and sit.